muri yeZimbabwe manga muchizviziva here kuti Facebook inobhadhara nePaypal, kuti unge uchiva nePaypal zvinenge zvichida an account yakaita seFNB, and FNB ndo iri nyore kuvhura an account kana uri muforeigner muSouth Africa unoshandisa your company profile wovhurirwa a gold business account. Kana uchida kuzova nePaypal kana kuri kunzi uri kuitawo zveFacebook, kana uchida kuzowanawo salary yako muaccount iyoyo, munobata veVelvet Figures vanokubatsirai nekuregister a company profile zvekare nekuzovhurirwa an account. Izvi zvakakosha nekuti kwese kwaunenge waenda unokwanisa kuzoshandisa kadhi rako, which will be a Visa card. Kunyange ukaenda kumeri kwemakungwa, you can still use that gold business. Ndo kadhi randinoshandisawo zvekare, aridi zvakawanda, just a company profile. So if you are interested, link is in the comment section. Regedzei tibva tapinda muma messages edu. Ngatadzoka takakubatirai message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi yenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndinokumbirawo mukoma Nashi kuti munge muchizotanga maverenga, kana mukaona zvichiita mubva machizoposta zvenyu. Inini ndiri kupika jeri chairo kuita sekunge munhu ari muchikurubhi nekuda kwezvandakaita. Ndinorohwa nevanhu vandisingaoni siku nesikati. Kudhara zvaita sekunge zvainge zviri nani. Ndiri n'anga asi ndiri kutsvakawo rubetsero kubva kwauri Nashi nemhuri yose yeZimbabwe. Ndiri murume ane makore 41. Ndakaroora vakadzi vatatu ndikachata ne1 mudiki wacho. Ndakachata naye kuburikidza nemari idzo dzandakaita pamakore 8 iwawo. Pamakore 8 ndakakwanisa kuita vana 20 nevakadzi vakasiyana-siyana. Vazhinji vandakaita navo vana vakadzi avo vainge vachiuya kwandiri vachiti vane dambudziko, havasi kukwanisa kuzvarira varume vavo vana, saka ndaizogumisidzira ndavapfimba ndarara navo. Mukoma Nashi ndinonzi muprofita Madzibaba Ismail. Kwe8 years ndakange ndiri munhu aizivikanwa chaizvo kuti sekunge ndainge ndichazotoita celebrity. Dai kwanga kuri kunzi mhiko dzacho hadzina kuzokanganisika, asi mukoma zvinhu zvakazonokanganisika apo pamwe pandakatanga kudanana noumwe musikana wandakarara naye abvisa nhumbu yainge isiri yangu. Imhiko yandainge ndakapiwa kuti haufanire kuti unge uchizorara nemukadzi anenge aine pamuviri nhumbu yacho isiri yako. Worst of all, kana kuri kuzonzi nhumbu iyoyo ikazonzi inenge isiri yako, abvisa nhumbu nekuti anobva akusvibisa. Saka pavakadzi vose vandaidanana navo semunhu ainge aine mushonga, ndaingozviudza kuti vakadzi vose ava havangambondiitiri utsotsi. Ivo vaitozviziva kuti ndiri muprofita uye zvekare ndiri n'anga, asi vanhu vainge vachiuya kwandiri vainge vasina way yekuziva nayo kuti handisi muprofita nje, asi basa rangu ndakatanga ndiri tsika mutanda, ende ndo basa randakaita kubva kudhara nakudhara. Sekuru vangu hanzvadzi yaamai ndo vakandidzidzisa basa iroro. Sekuru vangu vaifamba vachienda kumavillages kwekuti vanhu veko vanenge vachiri vakasara in terms of education mumavillages, mekuti vanhu vanenge vasingagoni kunyora kana kuti b. Saka ikoko taiti tikaendako tinenge tiine mishonga yatinenge tiinayo, machemicals ataitenga anoshandiswa mumalaboratory for machemical reaction, zviya zvataita kuchikoro. Saka vanhu ivavo vaizoti kana ukaona uchisasasasa mvura kana pamunhu, munhu obva atanga kupfuta moto, obva vatoti zvinoreva kuti pane zviri kutoitika, but tinenge tangoshandisa machemicals avo anoti kana akasangana nemvura panototanga kutobaka moto. Saka ndakazoti ndatanga kunamata nekuda kwekuti ndainge ndava mukadzi iyeye ainge asingazvifarire zveutsika mutanda. Akanditi kana uchida kuti tirambe tigere tiri tose totoenda kumasowe. Handina kuramba, ndokubva tachizotanga kuenda kumasowe nemudzimai. Saka tichienda kumasowe kudaro ndo pandakaona kuti painge paine gap, ndaikwanisa kuti ndige ndichizoshandisa mukana iwoyo wekuti ndige ndichizoita mari. Zvechokwadi mukoma, tsoro dzangu dzakatanga kubuda zvakanaka. Semunhu ainge agara aine shavi rainge riri paari rekushava-shava, ndainge ndongoshandisa shavi iroro kuti ringe richindiunzira vanhu
saka ndaizongoprofitawo zvemusoro wangu. Zvimwe ndaingoitawo zvekungofunga kuti munhu uyu anenge ane matambudziko akati neakati aari kusangana nawo, semunhu aiziva futi maherbs. Saka ndakazobatsira vamwe vakadzi 2-3 vainge vava nenguva vachizama kuti vange vachiuchikwa zvichiramba. Vakauya kumba kwangu through mukadzi wangu, then ndokubva ndavagadzirira maherbs ekunoklina mapipe evarume vavo. Zvechokwadi vakaita nhumbu. Saka ndakabva ndaita mukurumbira naizvozvo. Ndakange mukomana chindava nevanhu vakawanda, ndikazotanga sowe rangu because ndakaona kuti ndainge ndoitirwa jealous nevamwe vanhu vepasowe ipapo because ndainge ndava kuita mari yakawandisa. Zvino nekufamba ndakati ndava nesowe apa kuprofita dololo, ndainge ndichingoprofita zvenhema. Ndikaona kuti kana ndikaramba ndichidai ndinokwanisa kuzobatwa. Ndakazoenda kwaMutoko kune vamwe sekuru ivavo vaigara mugomo. Sekuru ivavo vanonzi vakabva kuMalawi vakatanga kushanda mumapurazi, ndokubva vachizongodzingwa muvillage mavainge vachigara because pamba pavo paikwanisa kurohwa nemheni zuva roga roga kana uri mwaka wemvura. Saka vakadzingwa nekuda kwemashiripiti nehuroyi. Vanhu vainge vava kuvatya vachinzi ndo vainge vouraya vanhu avo vainge vachifa muvillage imomo. Zvadaro mukomanachi ndakaenda kwavari sekuru ivavo. Pandakati ndichikwidza mugomo musango umo mavainge vachigara, ndakasangana nenyoka dzakasiyana siyana. Ndakasangana neblack mamba apo pandakatanga kukwidza gomo ikandidzingirira, asi handina kutiza ndichiburuka mugomo, ndakatotiza ndichikwidza gomo. Ndava nechepakati pegomo ndo pandakasangana nechiva. Chiva ichocho chainge chakakura. Muupenyu hwangu hwose ndainge ndisati ndakamboona chiva chinokwira mumuti. Chainge chiri mumuti chikakwakuka chichida kundiruma, ndikanzvenga ndikatanga kutiza zvekare. Chairidza muridzo chichindidzingirira. Ndakazoti ndava kuda kunosvika padhuze nepabako apo pandaiziva kuti ndo mubako mavainge vachigara, ndo pandakazoona shato yainge yakakura. Shato iyoyo yainge iine nyanga but dzainge dzisina kukura, twainge tungori tunyanga twainge turi nechepamusana apa. Ndikaziva kuti ndasvika zvino pana chikona mombe. Ndakabva ndatanga kuchema ndikati sekuru ndourawa because shato iyoyo ndainge ndisingachaoni musoro wayo, ndokukura kwayainge yakaita. Ndaingoona pamusana apa ndichitoziva kuti kana kuri kunzi inenge yakakura semafungidziro andainge ndichiita yaikwanisa kana kutongondiuraya. Vakazobuda ndokubva vadzinga chikara chiya ndikapinda mubako. Vainge vachitoziva kuti ndainge ndichidei. Vakati hazvina mhosva, vainge vachazondibatsira. Ndikati munoda chii? Vakanditi kwauri handina zvakawanda zvandinoda. Vakati pagore ndaifanira kuti ndinge ndichizodzokako kwaMutoko ndiine 2 kg. Ndikati 2 kg munenge muinei? Nekuti vakandipa chibepa chainge chiri cheshuga vakanditi enda nacho wondivigira 2 kg yakazara. Saka vakanditi vainge vachida vhudzi rezvitunha. Ndikati sekuru mandiomesera. Vakati kana uchida masimba angu ndo zvaunofanira kuti unge uchiita. Ndakapinda bhizi mukoma. Ndakasvika pakuita timu revakomana vaienda kumasimetries akasiyana siyana. Zuva ramunenge maradzika mufi wenyu mazodzoka maita chivanhu chenyu. Vakomana vangu vaipinda basa, vaidhiginura munhu, aidhiginurwa usiku ihwohwo. Within 2 hours munhu anenge adhiginurwa. Zvataita mukomana chitaiti tikasvika paguva remunhu taibva tachizotanga kufukunura panenge pabva mukucherwa ka. Saka ivhu rinenge rakapfava kungofukunura 2 hours. Vakomana ivavo vaishanda nekuda kwekuti vaiputa mbanje dzainge dziri strong. Vaishanda vasingazorore, vopaza coffin vobva vamugera vhudzi rake munhu iyeye. Kana ari munhukadzi anenge aine vhudzi rakareba ataifara chaizvo, asi kana vari varume ataipinda bhizi. Vamwe ndo vataiona vaine vhudzi rinenge richiri diki. Saka taibva tatora vhudzi iroro tobva taisa muchipepa bhegi chiya. Ndaizoti kana nguva yakwana ndo pandaibva ndachizokwidza, ndobva ndaenda kwaMutoko ndonokwidza mugomo muya, ndobva ndasangana navo. Saka ndakaita makore akati wandei. Zvechokwadi ndainge ndiine masimba. Mukomanashi ndaiti
kana ndikavhura sowe rangu. Mushonga uyu kushanda kwawo waishanda sezvizvi. Mukomana she ndaiti kana ndavhura sowe rangu zviya, musi wekutanga ndaitambudzika kuti ndinge ndichiwana vanhu, ende ndainge ndiine mhiko yekuti kana ndikaenda mune imwe nzvimbo ndaisafanira kuti ndinge ndichienda nevamwe vanhu, ndaikwanisa kutozviita in secret, ndongoenda ndiri ndega nemhuri yangu. Paikwanisa kungosvika munhu mumwe chete, but nhunzi ndo dzaiwanda manje. Taiswera tichirumwa nenhunzi, magreen bomba, nekuda kwekuwanda kwadzinenge dzakaita. Saka izvozvo ndo zvaizoita kuti vanhu vange vachizouya neuwandu hwavo. Pandaizopa vamwe vanhu sowe iroro kuti vange vachizova in charge, panenge patova nevanhu 100 kana kuti 200. Mabusinessmen vaiuya kwandiri, vaiti kana vauya kwandiri ndainge ndiine mumwe mushonga, mafuta so andainge ndakabva nawo kwaMutoko. Mafuta awa ainge ari eblue, dzimwe nguva aikwanisa kushanduka oita egreen, kuita sekunge ava kuda kunoora so but asinganhowi. Saka ndaiti kana ndovakira munhu munamato zviya zviya ndomuudza kuti chitenga cooking oil kana kuti hair oil. Izvi ndaizviitira kuti munhu kana ndikamupa mafuta iwawo ndaimasanganisa first nehair oil iyo yaanenge atenga, kuitira kuti asazozvibvunza kuti asi awa ambori mafuta akaita sei eblue kana kuti egreen. Ndaingomuti chitenga, uye zvekare ndaitomatengesa mafuta iwawo, then ndobva ndakuvakira munamato. Waiti kana ukaenda kushop kwako, vanhu waizotoita vekutoramba vava kuuya mushopu mako vachizotenga. Ndaiwanzo kudhila nevakadzi avo vaita zvekutengesa magumbeze, vaienda kunana Botswana vachitengesa magumbeze avo, vamwe vaita zvekutengesa baby wear. Ndakasvika pakuvaka dzimba munana Zemri Park, kutanga kufamba nemotikari dzinodhura, kuita vana vakawanda, kuita vakadzi vakawanda nekuda kwekuti mari yacho yainge yawandisa. But iko zvinozvi mukoma ndiri kutambudzika. Kana ndakatarisa upenyu hwangu ndoita sekunge munhu ari kurarama ari mujeri. Chinonyanya kundityisa ndechekuti ndinopota ndichivhunduka ndobva ndazviona kuti ndinenge ndichitodriva motikari ndiri kana pakati pemugwagwa, kana kuri kunzi panenge paine bhazi rinenge richifamba richiuya from the opposite direction, nekumhanya kunoita mabhazi. Fungai kuti chichinoitika ipapo. Izvi zvatova nenguva zvichiitika, asi pose pazvinoitika mukoma ndinongobwaira so ndotongobatwa nechadzimira, ndototanga kutodriva ndiri mune imwe lane. Pandinovhunduka ndikatarisa padashboard ndinotoona kutoti motikari yangu inenge ichimhanya zvekuma 100 and something kilometers per hour, which means kuti panozoitika accident yakaomarara. Izvozvo ndingangoti zvinenge zviri nani, asi chinonyanyisa kundivhundutsa mukoma ndechekuti ndine nguva dzekuti ndinokwanisa kupepuka ndotoona ndichitonhongerera mumabhini. Pazvinoitika zvinhu izvi, vanhu vanenge vachitodarika vanenge vachitoti heri inozi mupengo, but handizivi kuti chii chinoitika, nekuti motikari yangu ndinotokwanisa kana kungodriver ndonoipaka somewhere. Ende motikari yangu pandinenge ndaipaka, zvisinei nekuti ndapaka motikari kupi, ndinoti kana ndava kudzokerako kwandinenge ndaisiya ndinongosvika zvose zviri in order. Hembe dzangu ndinenge ndadzikurura, hembe dzandinenge ndakapfeka kazhinji ndinongosungirira maziplastiki, ndo andinozopepuka ndakapfeka ndichidya mumabhini. Saka ndizivi kuti chichi chazoitika kwandiri kana kuri kunzi ndikazongopepuka ndava kupenga ndotadza futi kuzoita right. But ndo matambudziko awo andiri kusangana nawo pari zvino. Ndiri kutodawo rubetsero rwenyu. Ndafunga kuti ndinge ndichinamata zven'anga no, because iniwo pachezvangu nditori n'anga. Kana paina pasta wamunoziva asingazodiwo mari futi kubva kwandiri, kana kuti anenge asingazondikumbiri kuti ndinge ndichimusimbisa, because vamwe vacho vanozoda kusimbisiwa. Apa inini ndiri kutoedza kutoti ndinge ndichibuda mazviri, then wobatsira munhu obva akuudza kuti
unofanira kuti unge uchindiudzawo kuti wakazvifambisa sei. Saka zvinozonetsa, ndikuda kubuda mazviri ende ndikuda kutiza neupenyu hwangu. Saka kune avo vanenge vachida masimba ekuprofita eupasta, munokwanisa kuenda zvenyu somewhere else, but kana paina vamufundisi vamunoziva vanokwanisa kundibatsira, ndapota mukomana chindibetsereiwo, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndiri tsika mutanda but ndinoita zvemasowe. Vanhu vanongoti ndiri muprofita kokuzoita vana 20. Hanzi pachipa 8 years ndakaita vana 20 nevakadzi vakasiyana siyana. Hanzi vakadzi ava vaiuya kwandiri vachiti ivo vari kuda kuitira varume vavo vana, ndaibva ndachizorara navo zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana muri sei? Inini I am an estate agent. Ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndava nemakore anodarika 10 ndiri a registered real estate agent. Ndakatosanganawo nemachannels enyu zvamanje manje. Ndinogara ndichiteerera. Nguva zhinji ndinenge ndichingofamba moving from one place to another, so I'll be busy listening kunyaya dzinoitika muvanhu. I've been a real estate agent muno muHarare as well as servicing other areas. Saka mukoma inini ndinoda kureurura selfishness wandakaita pamakore awa kusvika pari nhasi. Mukoma zvandakaita ndezve kuti ndakatenga imba. I invested muimba iyoyo nemurume wangu. Tatenga imba, we then discovered, and I did not believe mazviri, but anyway I did it. Takatenga imba nemurume wangu. Saka imba iyi takaitengeserwawo neimwewo family vainge vakauya kuZimbabwe. Vauya kuno kuZimbabwe, then they buried their mother and returned back to Australia. Saka takabva tachizoitenga at a cheaper price. Atina kunge takaziva kuti imba vakatitengesera at a cheap price because imba yainetsa. Maiva nezvinhu zvaifamba muceiling. We tried guys pest control, but zvinhu zvairamba zvichifamba muceiling. The last guy who came, watainge tichida kuti ange achimbotarisa kuti chii chainge chichimbofamba muceiling, akabuda muceiling akaoma shaya. Mukomana shi, that was when we discovered kuti zvinhu zvechivanhu zviriko. So my husband then said, tingaita loss, ngatitengese imba. So then I discovered kuti dzimba idzi dzevanhu vanenge vatambudzika nekutengesa dzimba dzavo vachitadza kudzitengesa, you can buy it at a cheaper price because munhu anenge asingachadi kuramba aine property iyoyo iri mumaoko make because it will be a loss ne-maintenance. Usually these are your big mansions munzvimbo dzakaita sana Chisipiti, vana Borodale, dzimba dzinenge dzakasiyirwa vana nevabereki vavo vainge vari vanhu vainge vaine mishonga, kana kuti vamwe vakadzi vainge vakaroorwa nemazambian vakaromba, kana kuti vamwe vanhu vekuMalawi. Saka vanenge vava kuda kutengesa dzimba dzevarume vavo kuitira kuti vakasike vaita mari. Saka nemurume wangu, what we did was that we then started to market ourselves tichitargeta vanhu vari kudiaspora, UK, USA, kuAustralia, nekuti vanenge vasingazivi mabackgrounds edzimba dzemuZimbabwe. Munhu anenge achingotsvaka imba. Saka so far ndisingaverenge imwe nyaya yedu yatakatanga kutenga nekusaziva, ndakatengesa dzimba 5 kusvika iko zvinozvi. Dzimba idzi mukoma dzandakatengesa, these multi-million properties. Hadzisi dzimba dzekuma-location. Imba yekuti ukaitengesa kana kuti this year unokwanisa kuita kana 2 years surviving from the money that you would have profited from it. Hadzisi dzimba dzekuti kana ukaisa pamarket nhasi inototengwa mangwana. Dzinotengwa nevanhu vanenge vakainvesta and vanhu vanenge vachida kuzodzosa mari dzavo. So we are buying these houses at a lower profit. Kusvika iko zvino zvimukomanashi, dzimba idzi dzatakatenga dzimba dzevanhu avo vainge vachinzi vakaromba, vana vachinetsana vasingachadi. Dzimba idzodzo dzimwe dzinenge dzakaponderwa vanhu mudzimba idzodzo, dzimwe dzinenge dzitori nemakuva. Like this other house, I won't say much about it because it involves criminal activity.
vana vacho vakatotaura vakati imba iyi yamuri kuda kuti tinge tichikutengeserai but pakambovigirwa munhu Garden Boy akarohwa nefoshoro naboss vanova baba vacho vainge vakafa by then. Hanzi vakabva vadiginura floor nefoundation vakabva vamuviga Garden Boy iyeye. Kunze kwekuti tinge tichiti imba iyi haiite, nemurume wangu takagara pasi tikaona kuti apa taikwanisa kutoita mukana wekuti tinge tichitenga property iyoyo at a cheaper price. Guess what, takazoti taita profit ndokubva tachizovabhadhara vanhu ivavo. We made a killing. We later discovered kuti mainge muchiri nemabhonzo emunhu iyeye. So when we renovated the house, ina hangu handina kuenda ndizivi kuti chii chakazoitika. Nyaya yazongondiunza pano mukoma ndeyekuti muna 2023 takatengesa imba kune umwe mukadzi ainge ari kuma late 50s, saka ainge achangobva ku UK auya kuzorelocate kunoku kuZim. Saka mukadzi uyu akazondifonera, this was a couple of years after ndamutengesera that property. Akati ari kurwara zvisingaite uye zvekare mumba make akatadza kumugara after my renovations. Akati ndiri kuona chipoko chemukadzi chinochema usiku uye zvekare akatomborohwa nezvidhoma. Hanzi akarohwa nechidhoma chikamukanda pasi pemubhedha. Paakandiudza nyaya iyoyo, I went to saw her. She was in a sorry state. Mukoma ndakamunzwira hangu tsitsi. Akati hazviite here kuti munge muchita buy back this house. Kutaura kudai, I am busy marketing that house even online so that she can be able to recoup mari yaakashandisa. Vamwe vanokwanisa kuti ndine hundyire, but it is business, and in business you do what profits you the most. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi mubusiness unotongoita zvinoita kuti unge uchiita profit yakawanda. Hanzi kunyangwe imba ikanzi inenge iri imba yezvikwambo, isusu tinotongotenga tozongotoitengesera kune vanhu avo vanenge vasingazivi, vanenge vari kumhiri kwemakungwa, vekuti vanenge vasingazivi the history about that property. Yo zvakangoma. Saka which means kuti usati watenga imba, you need to know kuti imba iyi yandoda kutenga the previous owners vainge vachimboita nezvei. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi yenyu mukoma nashi ndazoshungurudzwa neupenyu inini nekuda kwezvandakaita. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiri murume ndiri kugara muno muSouth Africa, ndakazoita vamwe vana muno muSouth Africa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 60 years ekuberekwa. Tatova papensheni, ndainge ndiri mupurisa, ndava nemakore akawanda ndiri muno muSouth Africa. Saka ndinogara muno muJohannesburg. Pandakauya kunoku, pandakabva kumusha, ndainge ndiri mupurisa ndokubva ndachizowana basa ndikazotanga kushanda semupurisa, but zvakanditorera zvimakorewo kuti ndinge ndichikwanisa kuzogadzirisa mapepa angu emuno muSouth Africa. Saka ndiri kumusha ndakasiya mudzimai wangu uyo wandakasiya nemwana umwe chete. Saka mwana wangu uyu akaberekwa akaremara muviri wake wose, asingatauri uye zvekare asingafambi. Saka zvinhu zvainge zvichindidyawo mwoyo kuti sei ndakaitawo mwana akadaro. Saka ndakatanga kublema mudzimai wangu muchinyararire, because kwavo kune zvirema zviviri vana vakazvarwa nehurema. Pandakauya kunoku ndakabva ndachizosangana neakazova mukadzi wangu wechiXhosa. Saka akazotanga kuita influence yakanyanyisa pandiri uye zvekare nekuzodawo chitupa chemuno muSouth Africa. Ndakatanga kumuteerera. Akabva achizoti kwandiri, kana uchida kuva munhu wemuno muSouth Africa unofanira kuti unge
uchiregedza kudzokera kuZimbabwe usambofa wakafonera kana kunyorera tsamba mudzimai wako, usambofa wakatumidzira mari, uye zvekare handidi kana kuzonzwa zvichinzi wataura nemukadzi wako. Saka ndakabva ndaregedza kuita saizvozvo. Tarisiro yangu yainge iri yekuti kana ndaitawo mapepa then mudzimai wangu ndomuunza muno muSouth Africa kuti ange achikwanisawo kuzoraramawo upenyu hwakanaka, but ndakabva ndachizogarwa bamba zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kana kuita anything. Saka ndakange ndotongwa nemukadzi. Munozviziva kuti muno muSouth Africa mune marights akanyanyisa evanhukadzi, uye zvekare zvinhu zvatinazvo muno muSouth Africa ndakaitawo kakunorivara because ndakabva ndaisa zvinhu zvose muzita rake pakunyengerera kwandainge ndichiita chitupa. Tine business ratakazovhura, saka ndakazviisa muzita rake, uye zvekare nekungozivawo kuti ndiye munhu akandiyambutsa ndakangoti hazvina basa. Saka tine vana kunoku. Mwana wangu wandakasiya kumusha handizivi kuti ari pai kutaura kudai neurema hwake. Last year patakaenda kudealership nemudzimai wangu wemuno muSouth Africa tichinonotenga Raptor iyo yandinova ndiri kufamba nayo. Munoziva kuti ndakayeredza misodzi, but kuyeredza kwandakaita misodzi kwainge kusiri kufara, ndichifadzwa nekuti ndakakwanisa kutenga Raptor. No, kutorwadziwa nekuti handisi kuchengeta mwana wangu, handitozivi kuti aripi, but ndava kukwanisa kutenga motikari yakaita seRaptor muno muSouth Africa. Kunyangwe ndichifamba nayo pfungwa dzangu dzinenge dziri kure, ndichifunga kuti saka mwana wangu nehurema ari kumborarama upenyu hwakaita sei, but I know kuti amai vake she was a very strong woman. Kwaari ikoko mudzimai wangu ndinotozviziva kuti she might be working very hard so that mwana uyu ange achikwanisa kuraramawo upenyu hwakanaka. Kwauri ikoko maitadiwa, ndinongoti just hold on. Kana ndikawanawo mari yekuti ndinokwanisa kuisa parutivi, mari iyoyo ndinokwanisa kuzokutumidzira mudzimai wangu. I'm very sorry nekukudisappointa kwandakaita, kuuya kwandakaita kunoku ndakakutiza, but ndaifungidzira kuti ndakangwara ndisingazivi kuti kuroora mukadzi wemuSouth Africa zvinouya nemacomplications akati one day. Ndiyo nyaya yangu mukoma, mukazoposta muzondizivisawo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi upfumi hwandakaita muno muJoni handisi kuzoenda nawo kuZimbabwe. Hanzi zvinondirwadza nekuti kumusha kwacho handina wandiine relationship naye pahama dzangu zvakaoma. Ngativapei advice mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimuri sei? Iniwo ndakashandisa mabody parts evanhu vakati one day navo vana vangu vari kupenga zvisinei nekuti vari kuUK kana kuti kuChina nekuAmerica. Zvekare ndine vana vakaenda kuAmerica. Ndinokumbirawo kuti munge muchizovigawo identity yangu. Ndinotya kana kupinda mujeri, kunyange zvangu ndiri kutsvaka help pachaunga, but zvekuzoenda kujeri ndakura kudai handidi ende handingambodi. Ndiri murume ndine makore 66 years ekuberekwa. Inini zita rangu mukomana chichitori Vanzai. Ndakange ndiri munhu aityisa, ndainge ndiri a mining boss, ndainge ndine migodi yangu kukwekwe kuShurugwi kuma 2006 uko. Saka zvinhu zvangu zvakazongoti wondongondo mushure mekunge ndaisisa matombstone paguva ragogo nasekuru. Pandakatanga kubudirira ndainge ndava kugara ndichingovarota. Saka pandakafambawo ndaingoudzwawo nevamwe vanhu, people we talk. Saka ndakabva ndaudzwawo nevamwe vanhu kuti kana uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira zvakanaka unofanira kuti unge uchifadza avo kaita kuti vabereki vako newewe wacho unge uchizovapo. Saka ndakarwadziwa ndikati munhu ari kuita mari yakawanda kudai ndongonzi ndiri kungobatsira mukadzi chete ndisingakwanisawo kubatsirawo dzinza rangu hazviiti, because mudzimai wangu ainge akabva
mukuisawo matombstones kwavo ndo zvakandipawo shungu dzekuti ndinge ndichiita zvematombstone izvozvo, but I regret. Kana kuine munhu anenge achida kuisisa matombstone tanga wapafunga. Kana kuri kunzi kwenyu kudzinza rekwenyu hakuna hurehwa hwakanyanyisa unokwanisa kuzviita, but ini ndo zvakandidonedza izvozvo. Dai ndisina kuita izvozvo kana kuromba ndikadai ndisina. Saka ndakataurawo nevedzinza vakati hapana chakaipa, takaenda tikanoisa matombstone, then ndokubva pachizongoitwawo chivanhu. Ndainge ndiripo pazvakaitwa, but ndakazongonoti wondongondo ndikadona mubusiness apa. Ndainge ndiine vanhu vakawanda vandainge ndichiowa. Saka as a small scale miner mari ndaiva nayo ende ndainge ndiine migodhi yangu, but hapana chainge chobuda. Saka ndakati ndoita sei zvandava stuck kutaura kudai, ndainge ndisisina kana shamwari, nekuti vose vandainge ndakakwereta kubva kwavari vainge vava kuti mune ma-excuses akanyanyisa. Saka ndakazoendawo kune vamwe sekuru avo vakazondibatsira. Sekuru ava vakati goridhe rinoda mafuta emunhu. Ndikati mafuta ndeapi amuri kutaura nezvawo awa sekuru? Vakati futa chairo chairo, mafuta emunhu. Ndikati ndinozozvikwanisa here? Vakati zviri kwauri, handina kumbokumanikidza ini. Saka ndakabva ndachizongoita izvo zvainge zvichida kuitwa sezvandainge ndakaudzwa nasekuru. Vakanditi kuti munge muchibata mari panodiwa bvuta remunhu, uye zvekare panodiwa ropa remwana mudiki nenhengo dzemunhukadzi dzinenge dzakasungirirwa panhengo dzemunhurume. Saka ndakabva ndachizoti zvino ndichazviwana kupi zvinhu izvozvo. Pakati pegore ra2006 kunosvika 2008 takachekeresa vanhu ivavo. Taitsvaka vanhu vasingazivikanwe, madestitutes, nevana vadiki vataitsvaka mumarural areas. Saka takabva tavauraya, tikatora nhengo dzemuviri, zvinhu zvaidiwa maziso, mwoyo nenhengo dzakavanzika, tosanganisa nemishonga. Saka ndaikanda mumugodhi mangu, but pakunokanda apa ndainokanda zvakaita zvemaminzimiti kuitira kuti vanhu vaindishandira vaizopinda mumigodhi mangu vasazoziva kuti maparts evanhu. Saka ndakatanga kubata mari yakawanda. Mukomanashi ndikatanga kutenga motikari. Vana vangu vose nekuda kwemari yandainge ndiinayo, ndine vana 5 vandakaita nemukadzi zvekare negirlfriend. Vana vangu vari 5 kudaro. Vamwe vakaenda kuUK kunodzidza, vamwe kuChina, vamwe kuAmerica kwavakasvika vakasarudza kuti vange vachigara ikoko kwatinoenda madiro. Saka iko zvino zvimanje mhuri yangu mukomanashi, mwana wangu mukuru ari kuUK anotopenga, anoita mental breakdown, anotogara dzimwe nguva vanokwanisa kumushaya, anenge achigara mumasubway ikoko. Mwana wangu ari kuAmerica ndiye anondirwadza, munhu wadoctor kunoita an addict, akasiyiwa nemurume. Mumwe mwana wangu uyo ari kuChina akatotanga kutopenga iro rinogore. Zvino ndikafamba ndiri kunzi ndinofanira kuti vana ava ndinge ndichienda kunovatora, ende ndisati ndavatora ndinofanira kuti ndinge ndichireurura ndovaudza kuti vanangu, kupenga kwamuri kuita ndini ndakazvikonzeresa, uye zvekare nekuudza hama dzimwe hama dzandinofanira kuti ndinge ndichiudza, nekuti pamakore ose awa panewo zvakaitika, pane dzimwewo hama dzakarasikirwa nevana vadzo. Saka right now handina munhu wandinokwanisa kusheya naye, ndokusaka ndauya kwamuri. Hamuna munhu wamunoziva here angandipawo kana mishonga, akanditengesera mishonga yekuti ndige ndichivharavhara zvinhu izvi zvisazongozivikanwa nenyika yose kuti ndakaromba? Handina kuromba nekuda mufunge. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatitaurei navo sekuru ava mucomment section. Komana zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi handina kuromba hama dzangu nekuda, ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndichida kukava mawani. Hanzi ndokusaka ndakaromba. Ngativabatsireiwo mucomment section. Hanzi nyangwe maremedies I just appreciate anything. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Ndainge ndimbori windi pa Bossman. Ndezvekudhara but ndiri kutambudzika mukoma.
ndainge nditombori giant. Kana vamwe vanhu vanondiziva kana vakasangana neni vanokwanisa kuti maybe ndine mukondombera but handina. Vigaiwo chitupa changu. Zita rangu muchanditi Luckmore. Ndakange ndichishanda saWindy paBosman, saka ndakashandapo kwemakore akati wandei. Ndailodha mabhazi anoenda kuZimbabwe, saka ndakazongobatwa nemweya wehutsotsi. Zvainge zvagara zviri mandiri. Muna September pazvakaitika, pane umwe mukadzi akauya ainge achikwira bhazi iro ainge achikwira mubhazi rename Hidden. Musazotaura zita rebhazi nekuti ndinotya mukoma, handisati ndava ready kuti ndinge ndichizotrenda online. Saka ndakabva ndaona kuti bhegi rake rainge rakazvimba, ndikafungidzira kuti rainge riine mari yakawanda. Ndakabva ndanyahwaira pandainge ndolodha, ndikaba bhegi iroro ndikaenda naro mutoileti ndokubva ndanovhura. Pandakavhura ndakashaya mari. Ndakaona kuti mainge muine chimakeup kit uye zvakare nemakii nepassport yake yekuZim. Saka ndakabva ndangotya kubatwa, ndikabva ndangokanda passport iya muchidrainage mutsvina imomo. Saka ndakazongodzokera kubhazi ndikatanga kungolodha. Pazvakanzi handichaone handbag neniwo ndainge nditoripo pakutotsvaka mbavha. Saka handina kuda kutaura kuti ndini ndainge ndaba uye zvakare nekuzoita utsinye hwekurasa passport. Ndakati unokwanisa kuzoti wava kudzosera passport wobva waonekwa, wobva wanzi manga muine mari wotopinda busy. Saka ndakabva ndachizongosiyana nazvo. Ndainge ndava nehope dzandairota dzinondityisa. Ndakazotanga kuonda zvisingatauriki, zvainge zvisinganzwisisiki. Ndikasvika pakurambwa nemudzimai achifungidzira kuti maybe ndava neAIDS. Zvinoitika pandiri mukomanachi ndezvekudai, ndinorota, ndinenge ndichirota ndichiyamwiwa nezizi rakakura, ende zizi iri rinoti kana rikauya rinoita zvekunditsikirira, handigoni kumuka kana kuita sei. Ndiro rinenge richindiyamwa iroro. Ndiri kugara ndichiyamwiwa siku nesikati. Raisiuya usiku, iko zvino zvikana masikati ndava kuriona, ende riri kuti nguva yako yekurarama yapera, uri kufanira kuti unge uchifa. Zvino ndofira here kuti ndakatora bhegi rainge risina kana senti, ndibetsereiwo ko passport yacho haana kungotora here imwe passport. Upenyu hwangu hungaenderana here nepassport? Ndibetsereiwo hama dzangu. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi upenyu hwangu hwakakosha kudarika passport nehandbag. Yo pakaipa. Let us try to speak with him mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.